angova maregrets oga Gilbert Nyamanindi ari kuti kutenga mota yanga iri mistake uko vamarambire vanga vapedza kunyora food for thought yakazoita kuti vanhu vabatanidze 1 na 2 vakati maybe vamarambire vakaona kuti vana vari kunyora muzvikwereti ivo regai vabude nguva ichipo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyamanindi wakaposta iye akati I think buying a car was a big mistake in our life. Zvinhu zvacho zviri kungoitika hazvinzwisisike. A lot of problems has come. Mukoma Bruno vabva vangouya ndobva vati nhai sekuru Nyati, besides the Facebook and content creation, life is its up and down. You guys are still young and you need someone in your life you trust to help you during life problems. It's not about the car or anything, it's life. You need help or to be equipped to face all seasons. Even on this post, you also need help on posting and how to phrase sekunge uri brand hombe. So this is my two bond zviri kubva kuBruno Furnitures vachiti ivo vari kuda kubatsirana naivo asekuru Nyati. Vamarambire vanga vamboposta food for thought vakati ivo cheap is very expensive. Zvinhu zvakachipa zvinodhura. Vanhu vana kunzwisisa kuti vari kuti chii vamarambire, asi nyaya yacho yakuedza kuapplywa kwaNyati. Vanhu vanga vangospeculator kuti maybe that's it. Asi vamarambire vazodzoka zvakare vakaposta vakati food for thought has got nothing to do with the Nyati family. Indino poster just to teach vanhu pa social media hazvinei nevana vangu vekwaNyati. So vakanyora vakati it is our African culture to always look for the cheap price for expensive quality. Tinoda kubhadhara mari shoma for expensive commodities. That's why many people are scammed. 90% scammed people are not innocent or victims. It's only that they got scammed while also trying to scam and pay the lowest prices for something they know cost more. For example, munhu anonyatsoziva kuti a bag of cement inoita $10, iye otsvaka kana kubvuma kutenga ranzi $6. In the actual mind, munhu anenge achitry hake kutoscamawo. Unfortunately, in most cases, unozongopedzisira wavharwa or you lose your money. A colleague of mine wanted to buy a car. I tried to help him get it through a reputable garage and we got the quotation, but later he went silent. So I thought maybe he is just taking his time. Little did I know that guy had opted to buy elsewhere. He got the same vehicle at half price of what we got from the garage from guys Zepaspemuti. One morning, I met the guy driving a car. He parked and said, "Ndakanomutora mushina ka wazuma." It was just an expression of joy. I got out of my car and congratulated him. He went on to say the price he got the car. I looked at the car and the price. He said, "Hana yangu yakarova." I knew right away he was scammed. There is no way a GD6 twin cab can be sold at $18,000. So I couldn't tell him at that moment because I could sound like I am jealous. But my heart was troubled. The same night, I called him. I said I needed to talk about the car. I asked a few questions. Did he get the book? And is the registration number that matches the book? Just a few questions. At the loud voice with joy, he said, "Ndangova pamari vakati book na agreement of sale zvinozouya." He said ndakangova tirinozouya because ndaitya kuti ndikaramba ndobvunzisisa vanozochinja mind. Apa ndakavavhara mukoma apa. Ndakabva ndava more worried for my friend, but I couldn't do much at that time. On the weekend, my friend decided to go home kunoratidza vamwe. He was stopped at the toll gate. The car impounded for the reasons that it was smuggled munyika imomo. So ndo food for thought yabva kuna vamarambire iyo vakaisa just before vaNyati vataura kuti buying a car yakava a bad decision. So vanhu vakangofunga kuti maybe vamarambire vari kutaurira pamota ekwaNyati. Ivo vakabva vazonyora a few hours later vakati I post food for thought in the morning trying to educate people kuti vasatenge mumukoto. Now vanhu vava kuti ndanga ndichibvira my children vanaNyati vazwana kupi. The Nyati bought a genuine car from the garage and dzidziso yemangwanani have nothing to do with my children. Please musabatanidze nyaya dzakasiyana. So vanhu vanga vagara vachida kuvhunza kuti ivo vamarambire vakasiyireiko Nyati family. Vakazotongoona kutoti maybe
mapath avo sekunyora kwavakangoita kuti ivo vari kurega because vane mamwe mabasa namacommitments uye vanga vasingabhadharwi, asi vanhu vari kutsvakiridza kuti chii maybe ndiyo nyaya yacho. So pane mapost anga atoiswa kudhara ekuti vamarambire vakasiya vana just because vana vakaita nharo ndokutenga mota. Izvozvo guys zvinofanira kudzita sechidzidzo kuti kana mari ukaita ukashaya financial literacy zvinhu zvinogona kungoshata. Guys hatisi kuti tiri kucelebrate kuti tiri pano nhasi, aiwa tiri kuti isusu kana waita mari mota is not the first thing to buy zvachose. Yes vane musha kuZimbabwe, yes vane mashopu nezvimwe zvakadaro, but you need to do something that is going to bring in more money panzvimbo yauri. Alright, yes vakabva vatenga mota iyi inoti dhurei, mota ye 1 million, of which 1 million they could have bought a flat or a house, a proper house South Africa ikoko, nekuti mota inoramba ichingodraina, inoda fuel, inoda this, inoda that, and it was a good thing, but the car was very expensive. It was a good initiative. Mota yagara inotodiwa. Tinoziva kuti vamwe vanotanga kuti kana kukanaya hauzopindi mumba mako imomo, unenge wafuga umbrella uri mustreet. Ndizvozvo chaizvo mota yaidiwa, but papasina need yekunosumudza zimota rinodhura latest model yakadaro. So guys, ndo zviri mumastreets izvi, anyamanindi vachema chema.